Sengezo Tshabangu atanga kurasa nyaya kunge munhu anoshanda kubhindi renewspaper. Dumela bakulu, the nyaya meditation is back kunge msana. Ndauya muri yeZimbabwe ndine nyaya ndaona pano ndasangana ichitaurwa navaShabangu kubudikidza neTwitter yavo vari kutaura vakati, fellow citizens, we are on the correct path to the long-awaited democratic change which was championed by our late icon President Tsvangirai. We haven't lost the footprints. In fact, those that are changing colors like a chameleon have already lost the footprints. Aluta continue. Chinhu chiri fani pazvinhu izvi ndezvekuti party yacho yavari kutaura iyoyo founder wayo ndiadvocate Nelson Chamisa akabva aritana, but ivo vari kutaura kuti hanzi nedu takasirwa na the late President Tsvangirai. Ona vanhu vari fani pachinhu chokuti ndechekuti vakuda kuenda vakutofamba nemafootsteps amonzora kutoenda vakapera kudai so kunyatsopera one side unge bhutsu inenge yakapera one side. Ndo zvinhu zvakuitika pana, because unoona tarisa kuti wakuda kunozemberana naTsvangirai munhu akazvizororera kudhara. Politics dzamanje manzi iko zvino izvi hasisina imwe contribution yaachaisa the late Tsvangirai. Pari kuranwa kana pari kushandwa nezvinhu zviri paground. Vanhu vakawanda ndiani asingazvizive kuti advocate Nelson Chamisa angere buda ndibudewo panhingirikini burugwa nebhande vachifamba vese naTsvangirai wacho. Vanhu vanozviziva zvese, but iko zvino izvi chari kuitika pa vakuru ava vakutotaka kushoropodza advocate Nelson Chamisa kuti vabuda vari kuita chameleon vachichinja macolors, because blue movement iri kutenderera, blue movement iri kupisa. But the funny thing iri parama ndekuti vari kuti hanzi aluta continue, hey isusu tiri kuzodaidai, vari kuramba kubvisa face palogo ravo reparty. Ndo mamwe mafanizi iwawo ukatotarisa utonototika kuri kunyatsoendwa chako hapana, kuda kungovhiringidza chete, kungovhiringidza vanhu chete. But munongoziva muri yeZimbabwe kuti nyaya idzi dzepolitics maperere adzo anenge ari ma1, hadzizonyatsopera mushe. Ndo nyaya ndakakubatira muri yeZimbabwe. I am the nyaya meditation. I'm out.